Ini ndonzi energy chef but zvaite kuti ndiuraya nhava inini manje ndakaurayirwa babangu inini but ndichikura manje ndichizinzwa babangu akafa ndine 1 year but mukukura nezvonhu zvandinenge ndichiona nezvinenge zvichiitika ndoona sekuru awa kuti ndiwo akauraya babangu inini handitika but ndiri mudoko ndakazvichengeta kusvika ndati sekuru awa ndichakura chete ndichatoauraya chete hazviiti ndichitori mudiki ndaitofunge zvinhu zvekungode kuuraya sekuru awa but ana mbuya awa manje chaite kuti ndauraya ana mbuya awa idzi mhepo dzakutonditeera anga asimbona kana daka nini ana mbuya aitondifarira zvisingaiti but chaite kuti ndizouraya ana mbuya manje aina handichachinzwisisi but sekuru manje chandaurayira inini hangu ka inowe kuti akauraya vabereki angu ese. Pano takatombosvika paine mudzimu wangu wachitotaura tiri pasi pedara rirapero akazvitenda sekuru awo. Feeling hapana kana feeling yandiri kumbonzwa hangu pakunzwa. Kwa wamureni mbuya waureni ndozandataura kuti ana mbuya waka saka urunzwa sei ngokuti wauraya munhu asina mhosva wadi kuponda sekuru ako chii chakaita kuti uraya vanhu vechikadzi ava chii hai papa handichazivise kuti chinozi hauchazivi chii kuti chii chakazoitawo kuti nda unoputa voche idzembanje unoputa ka wakauya panapa wakadhakwa wanga wakadhakwa saka uyu azosungirirwe manje uyu ndakabva naye kumashops pachikotosi muchitaura mezindodasi ndikundora tisina kutombotaura but inini ndakazodzoka pakanangana nepambuya maisuzena ndobva ndati nhasi inini ndafunga zvekuti ndopedzise mudhara unonzi Barwai but uyu haina kumuudza kuti ndode kundomuuraya ndakati ndode kungondoona sekuru Barwai wakamutaura ndoda kuuraya ndakati ndode kundoona sekuru Barwai wakati unoda kupedzisa Barwai handina kumutaurira kuti ndode kuuraya muri kunzwisisa here manzwisisa here ndakamuti ndode kumbondoona sekuru Barwai zvikanzi inini ndotungamira hangu padheni mondibatira padheni kule mamuri mese kubva inoka kubva ino takabva tese zvakanaka saka manje uchaita sei nevanhu vese wauraya hai zvatomaoko mashefu izvi kuti ndo achandiita nyaya yakaitika ndeyekudai so kumahafu 11 ndakanga ndarara inini mwana wakachizondimusa kasikana kangu kuti baba paite noise paBarwai pamukwasha mukai ndakabva ndamuka paya manje ini zonzi unenge wangouya pano ndinouraya ukangosvika chete munhu unouya panapa ndinouraya inano ndikamhanya apa ndegapa ndinokuwara kwakumbanda mhanya komusa mukoma wangu Jokoniyawe Jeras nomukoma wangu Enduru apo kwakubva tachiuya tese manje takazotapo manje totoona dzimba dzotsva apana mhere kana kuti takazwe mhere yekuti munhu ari kupondwa kuna mhere ba pakangoti dii saka tachiuya totoona imba itsva taapo manje takazoona munhu uya waitaura uya atichatomuzi nyangara pasitorina isu atodi panapa isu ano kuti tiende apa dzimwe nguva vanhu vambomushapa vatiza saka tinopuwire mukati menjodzi isu ngatifonere mupurisa uye ndakafonera government mupurisa uyu kwakubva achiuya kuchizoya kwakaita government ndo patakachizoya tese tozokuti ukusaidi uku takachizobva tapinda takadai totoona kuno munhu mbuya ari vakarara uku saka todi handembomusha takazotenda takadai ndokubva tachiuya apa totoona ukuwasha wafa vatofa nzizvo muri kutaura zvakaitika nguva tingati kumahafu 11 pakati pousiku kwangu siri kunaiba ndingati izvizvi hapana wasara izvi kunze kwekamwana 1 kazukuru kangu kari pano kanozi Anesu kadika akachikati kachitori kadika nofunga katori mukati zvakaitika karipo ini semupurisa ndakafonerwa around kumapasti 1 usiku
ndasvika pano ndichisvika ndakapinda ndoona vanhu vakaungana apo ndobva ndabvunza ako ndomandifonera tikanzi barwai nemukadzi natete vacho vadi vafa asi vaurawana energy saka takazopinda takadai ndikutendera takadai ndokusvika ndokunoona tete vacho vakatofa apo vakapondewa musoro ndisvika kunoku tichifamba nevanhu vevandandina vecommunity ndikaona apa mai barwai vacho mudzimai wacho akatofira apa tichirasa maziso apa barwai wacho akatofira apa ndomaonera ndakaita